rama bukta dia tu tuan dia macam mana kau ni mus para di basio samsore mabukta ini roz bukta ini nakal siwa ngai bagano kona buta kai kutanga kacho ka imba da kiswa de one or one da 10 da kiswa da 50 sini akan ga wara da kisa da an ga dole ko ba kun da wani da wisi ya da wisi dan ba ni ko so wara saka bada rugo da kawa ka veimba ikamira takalima bhizi payadhi pangu ipapo ndatuma mwaramu kuti aende koisa moto kuti bhizi idzi dziome sezvo dzakapupurwa kuchinaya. Akaenda kowanza moto, bhizi dzakasikisira pasi dzingoita tambo dzezvi dzakabata moto bva dzapisa imba yacho kechipiri nepinza dzikatsva zvechipiri. Zvakandirwadza kuti ndowakabvere kechitatu abva ndadzokera kuna baba paumbogara kuna baba kusvikira ndakaona kuti handina kuchatanga napoba ndaitombotsvaga hangu riri basa ndisenze kuti wakapisa pakutanga wakapisa tichabva kubikiswa midziyo yese yakanga ichiri imomo mbasha dzese dzakanga dziri mumba imwe imweyo zvikabva zvandopfiramo hapana chakabuda kusiya dzanga dziri pamwiri. Saka ndakabva ndaenda kotsvaga basa ndaona basa rangu kwakushanda. Ndinoenda ngachizwana naye anonzi Chadzinga. Apa akakumbira kwandiri kuti zvisumwa mukamuzocharima pamuda penyu panobhadhara ndaikumbira kuti ndisa rangu ndichiparima sezvimuri kusumuka mwese mudzimai. Hazvina chakashata. Chendisingadi ngechekuti pazonga pachiwakwa kuti ndikuya ndichiwaka ndikanga ndaane mari yekutangisa ndikuwaka. Handingowaki zvino kuti ini ndiri wemabhizinesi ngozviziva kuti apo ndine bhizinesi ndine chigayo ndine store ndine bottle store. Saka ini kwanguda kurima basa iwe uchitora mundawo zvakanaka. Ndakataurira baba saizvozvo kuti kana si munhu wowakapo hapana chakashata kuzondoya uchipuwa uchiwaka zvakanaka. Ndakaenda kubasa ndashanda. Pendakadzokera ndakaenda navadzimaiwo Chadzingwa ndauya ndakuya kuti ndizoda kuwaka nekuchirima munda wangu. Saka ndaikumbira kuti ndakuda kuti ndichitore munda wangu. Zvakanaka tazvizwa samwamu. Asi dambudziko riripo kuti gore rapera ndakaisa manyowa. Saka diwa ndiregerera kuti ndirime gore rino chete kuti manyowa angu aseenzewo. Asi mukuona zvichiita here pemaseenzesa pese apa ndisiripo. Nhasi uno mauti izvo makaisa manyowa zvoma muchimborima mwese munguva yese iyi inga muine manyowa. Saka ndakazofidha manyowa angu ndakaona kuti ivhu rachida tsinga raakuneta. Saka chindiregererawo kuti zvisinei semunhu wakasauka ndichengetera munhu wangu chiri mako. Zuva rakare racho pobva atoenda kurimangara kwasabhuku. Amangara kwasabhuku wayongoti mambonotorera munhu indii ndakasara ndichichengeta munhu. Saka tinototi motomudaidziri mongo kuti wazviitirei kuti atore munhu wacho. Ndatomumisa kuti arege kutora munhu wacho ngendaa ndakapesa manyowa. Saka sabhuku mundibatsire panyaya iyi. Badala kuya ini ndisi kutomboziva kuti nyaya ndiswa mberi titori pamwepo navadzimai tizoone pasvika munhu. Zuva rekarerakaro wati mwamuka urikubikana hatikubika sikwa sabhuku kune vazikasika kutora manje manje nasabhuku. Ndikiri madaidziro akadaro kwashatei zvikazi ungozviziviraiko. Ndakabva ndasumuka kwakuenda kwasabhuku uya dzimai kungaona ndasumuka ndaizomadaidziro akadaro akabva toti adentere ndizouya chii chanetsa kaziya mwatouya mutori wai ndiko kuti zvimbochitoita totosvika patozara vanhu matwapa vanhu vewe
zvikapaipa zvikazonyanya kudetsera ngekuti iwewe waunotora munda wakaseka chatsika zvikumusira kwandakaita handimhosva kainini ndakamusira kuti ndizotora munda wangu ndauya saka ndauya isitendi yangu haisi munda bo ndakauka kutanga dzikapiswa ngechipiri dzikatsvazve dzimba dzangu saka ndakuuya kuti ndichitouya kwezvipa zvautarata zvizwa izvozvo saka itori mhosva iyo kuti utaure muzveye kuti waona kumutorera stendi yako iyo ngei ndozviri kutaura chitoripa mari yemahondausa mari $5 handina mari kusina mari chinozokera kumba iyezve zvotoriwo kutara mudzimai ndio zvinotaurwa zvazi ndautoriwo ende moto inotongodi ndasimuka pakutenda kutora mbuya wabuya nayo ndio ndichitonge nyaya yacho right iwewe wasungisa munhu chitaura nyaya yacho but ndakasiirwa mundu anasamwamuka kuti ndimboushandisa saka ndakamutaurira kuti inini ndakabva kuisa mano chimbondiregerera saka mwamuka uri kuramba kuti ndiregereriba kuti abva atonditorera mano wangu asati apera simba saka indamangara kudai ndikati inini handina kumusiira zvekuti painini asenzeseze upenyu hwese asi ndakati inini choya ndotora saka isitendi yangu ndakaipuwa 1974 kubviswa kwetakaitwa nyangwarara kuti ndio stendi ndakatopuwa kuti ndio stendi yako isindirwa kuroora saka nhasi unoyo ndotorerwa stendi yangu pakudini nabhizinesi meni uye akabva ari kuposha hazviiti izvozvo kobva ndakati inini saka nyaya yangu haina kupera kana zvadaro kuti muchiti imwe munda wakutorwa ngeiyena wandakambosiyira hazviiti haienderei wadare wacho wasabhuku wacho wakati tonituma inini netsamba sabhuku wabva nditoende inini netsamba yacho kwaishe kwanyamani ini ndikainini ndiri kuti ini hazvina kundinakira matongerwo aita kuti munhu wangotorwa ngemunhu ndakambosiyira kasa tati isisi tipe tsamba yacho titoendese isisi kushuwa tsamba yakanyorwa manina kuerengerwa yakabvaendeswa wanyamani saka ini mazuva acho ndandiri muofu kobva ndazodairwa kubasa kuchiuya kubasa kobva ndazokera kubasa kana ndisenza kuenda handina kupuwa dheti rekuti nyaya izvayakomangarwa kubva padare papapa dheti rechaita ripi ndaenda kubasa kuireni kuna ndisenza ndaisenza basa reusiku ndiri security saka ndokubva kwakuzochairwa foni manje mudzimai no kuno kunyaya iyi yatomangarwa mazinotodikana kudare kwanyamani kwaishuva zvino handisati ndadipa ofu ndipinde zvepaofu hawatendibayo saka ndodida ndatopedza basa vaamai mangwanani pa6 oku ndodini sinobvatouya ikoko ndapedza basa vata ndozvekutouya kutoti baibai ingazotongwa musati muripo basviikipa kuti mutongo musei zvakanaka saka zvarakasvika dombotaura ukuru wangu ndatinawo kuti ndoeni kukumbira wakabva wandirambira kuti watopedza basa kuti wakabva kuofu ndoponomuda uchibva wadini sibhawai so ndakamira marifu akanonoka kuuya asi paindakazokira ndikazosvika inini ichitozi wanhu uri kuona wakuenda ndichinyama wandu wacho ndatopedza nyaya kupedza nyaya matonga muchiti kudini kati ngoti taurwa kumudzimai wako ndiye tatonga ari apa mudzimai wakazi iye bvisa mari yachoyo yaidikana kudari $10 murume wakuti ngomumirira asi havana chavakazokotaura patoti munda tatopa chadzingwa ngendaa yekuti ndiyo tikunamata naye ndo zvavakataura kwandiri munamata cheche kupaminda here kana kuti munamata mwari tatopinda pese cheche yemethodist vhakare ndotonamata tese saka ndio tatopa munda kuti makatorerwa ndakatorerwa mustendi yangu ari ina uripo mudzimai wacho anozi Catherine ndiye munhu wacho ndiye mukadzi wacho okay imimi ndochateidawo kuziva kuti pamakamboita arrangement yekuti murumbopana kuti mufana kuima makaita nemukadzi here makaita nemurume saka manje izvi mukadzi anouya kudara achipindura kuti chii still zvinyama zvakadaro anouya achipindura chii because pane zvamakawirirana naye because imimi pamwe munodaima kutekwa advantage yekuti uyo makaita naye agreement akafa
saka noziya nyaya yemutu hapasi ngozinyaya chiricho uripo zvauri mai vangu vakataurwa vakazi ngeiyena akasine guru kuda wacho ndini ndakakumba 500 dollars kutenga munda iwo uyu makapiwa 500 ndizvo zvakataura kunzi mai vangu ndakakamboda zvatukwezvata kuti imimi munokwanisa kuti imimi yatounyaya manje kuzi muruzi makapiwa 500 handi ndakapuwa mari inopuwa mari wakapuwa mari wazvikadzi wako mukadzi wenyu ndiye wakataura ndiri ndakapa mari uripi mukadzi wenyu akapiwa yai 500 makapiwa mari saka sei muruzi ndi makapiwa mari makapiwa kazulo wakanga wandesi kudari kwacho kana pamwe takapinda wakanga urudi wacho makapiwa mari waripo here handina kupiwa mari waripo here muripo ndiri makabva mai uyo mari uripo kasini wakati wakapa mari upi mai yao apakataura kunani aitaura kune sabhuku kundokavanyaya sabhuku wacho uri sabhuku hana kuna kuya panguti nyaya yakagaya ndakaenganishe ndipe tsamba wakati tipe tsamba bange dai takatopa wakamuna wachoriki ishi wakati isho wakati izvo takawapa pamusara pekuti izvoekunamata naumesozvesichi aiwa kusikutora kudoo ndizvo zvakanditaura chiri paitsamba yekuti ndende mberi zviri kuda pepa kana nyaya yapinda mudare pakubuda pepa tinoratidza kuti nyaya ipa yapinda mudare yafamba sei hazi takapa tsamba kunowa kuti uda akapa tsamba iyoyo kutaura izvozvo iwo wanayo iwawo imaona chamakapiwa saka makangozi nyaya yamarusa basi hazi nyaya yapera takatopa munda kunerekiro kunamata nayo orit imimi anoziva nezvenyaya yemunda wenyu ndiani chigara uripo takatowakazvo tikapisirwa kairi pese mirai basi chati umwe anoziva besides mukadzi wenyu kuti munda ndewenyu ndiani wakatowanda kavhireji rese noziva zvondopendai handiti vhireji rese vandinoda vanhu 2 kana 1 nakumboena wakaona kukuda kuti washoma wacho iwaudodora imimi hamukwanisi kuita witness yemukadzi wenyu naye mukadzi wenyu hakwanisi kuita witness yenyu pamudare komai uyo ndiani muriwo saka ava vatunukwa chavanozivawo munyaya yemunda kuno vanhu vaduku muroda kuti ndisimuke mati ndati ava akanga aripo pamakaita dhiri racho iriro ndiani inini pendakataura naye wadzimai shokanga wari handisina mudzimai wacho umwe munhu asiri mudzimai wacho hapana wasabu hapana vasabhuku wacho ndikatoita kutaura kuti ndakusimuka ndakwenda asi sezvino ndiwatichasara ndikuseesa pamunda pamuzandaa sabhuku wacho uripi sabhuku haana kugona kuuya asi uri kwei wakashaya sabhuku izvozvo vangatagudura pane andazivai uri mubhuku ere ndimubhuku rasabhuku ko ava vari kumwe mubhuku hatisiri mubhuku rimwe chetewo ivo vari kwamaonya kune mabhizinesi avo inini kwaneweyo ine stediyo iyi stendi ndeyekuzeva ise mubizinesi haisiri mubhizinesi ine murizeva imimi ipapo pacho pane akawaka here pamunda mutaura pano wakawaka pabhalezve munda basi wakustisha istendi yangu yawakurima munda wavo vari kutorima here vakutorimere wakatanga rini panguva yakareba ngokuti kana izvizvi ndakamangara muna kutoba 1981 ndakamangara muna 1981 muchiparima imimi makabawo mamakaita agreement yekuti muchadzoka ndikani ndikudzokera ichizowakapo sina makaita agreement yorini 1982 takatama kuenda kunyamazua ndakaenda ndandikuwaka 1982
81. 81. 81 ndakaenda kudhemukwa Yeah. 81 product akakuona yeye saka maybe uchibatsiranira kuti nyasi kuita crazy we need people wanoziyawo kusaidi kwenyu kuti one sample even young maneighbors wanoziva nezvemudayo ndingati munhu mauya ndavana andinarora imukanga wafuchi saka ine ndikuti ka zvataruka takutuma wakomana wayo pamunhu akacheka paripokomana wakomana wakuya pamunhu aipapa saka ndida sample manext door aisha anechakuziya saka ndida sample manext door pamunhu aipapa rini start saka start musangana pamunhu aipapa ine wakomana waona zvangati waomei papa nekuchidwawo manext door utamuziya anozivei nezvakundayo then akutadaro ndindozivachacho why na 8 saka pamunda na 8 start ade Topera. akusikura kubani nipendimugara papa there's no need. What's that?